masesa ayasimuka badilo lozongezekupa saka angari kudhikire kuti ine handikuta uzozviita nemambo azombe kutora ngaaaaaita mati atendenda akori kari azonze mati atendenda avane nemamuripo kuti ndashaisha achisimuke padhenja angorima ndizvero kuti ndimi une mati atendenda ndinga hadisi nemamuripo mati atendenda nemamuripo ndalezi mati atendenda zvega ani mumatendenda yacho kuti ndashaisha ndati ndotooneka kumba kwedu avo vasimuka apa vachisimuka padhenja wataure mazuva anoti ayo ndinozonere kumba kwangu tikati mwati oshe muromo saka wazobvise matatendenda handisi kusimuka chikama kuti abvume kuti ashaisha anobvise maromo chekwa chekwa isai imweni yakadaro isai imweni yakadaro isai imwe yakadai idhora kai isai rimwe dhora imwimwe musabvunza dai mimi imwimwe muri kuti mukaonini motsira zvekuti zvakataura hezvine inini handizozviri maonero angu andatiri handichazozvidhauri woti muruti nyaya ikadekwendeyo mukasikuenda kwavhare mberi wacho mamuti ndotozonere kumba kwangu dare ramambo riri kutaure nyaya chii ndati nhasi pamati imimi dare rinori kutaure nyaya moti ndozozonere kumba kwangu mamuri kudokwedze kubudise pfungwa dzinoti zvanga zvazo epo inosimudze zviro mumusha mwenyu saka ndiyo ndati ndetogare dare kumusha kwangu nemhuri imimi chakatanga chii musha wenyu imimi wamusingazviziva here kuti kumusha kwenyu chazomboti muye panapa tandisi kuzviziva here kuti kumusha kwenyuyo zviri kuite mwakareke kugare dare ndiki kuti maizviona imimi musati mauye panapa nemhuri inini handichina masoko amai ngekuti handidi kuti ndaende pamambo kwakobva nenyaya tsamba yandanga ndandoya nayo yanga isina kunditaurira kuti ndiri kuitongwa mwamuri kuti muri kuye kuti ungawani tsamba ndamupa seichainyora handikoni kutsanangudza pamusoro ndaide kundibatsire nyaya baba yangu kuti dzimwe namutendai pamambo dzimwe ninongakatara namambo handitei imi mungadai mudzimba hoti auya mwana wazi wakamwe chinyi jiki ye hino mambo mwana wangu wakamwe jiki ameti imhepo rudzita yakumboti mutifambise basi handina mari ndozvomaido kufanira kutaura izvozvo basi mambo titifambise rodi mwana wakamwa sei jiki zvimwe zviri kuteera chete mukabatei chimwe uri kudhodha ini ndinozive kuti zvechizoti inini ndini ndinonga ndibvise matransport nipese ngemati ndimi ngemuri kuti ndimi ndinondibvisa imwimwe ngemuri kuti ndimi ndinenge chizoti matransport nei mati mazienda ndinototoke dai tinozviziva ngekuti ndiwo mutemo wedai nemutemo nekunoendwa kana muende kunanga kana mwechizoda mundibatira imwe mamusiraiti bene imimi hati kune mwana wakamujibanga awa iwo anobvisawo pawo ndokuramba kuti handina mari handikuzvionere kumba kwangu pambori nei inini zvangu ndapedza ngoti zvekutsvake kuzoti ndisanga ndinoomoka vanenda babai munodai kuti mamba amufambisi azivi chakaita mukunda amwe chikichi munodai kufambiswa nemamba awo asamanyasi kuzwaya ndati mudai kufambiswa nemamba pindurai mudai kuti mamba amufambisei aonoti chitoti musha mwenyu mukunda wenyu amwe chikichi munodai kufambiswa nemamba mutyawo kani ndati mudai kufambiswa nemambo
anga zvarongwani mambo ndizvo zvinonga Idzai ndinoda. Mati ndinoda ezvizvimarana chachibotsvake mari mafambise. Unotora paana kurandizwa anizve. Unoda ere? mari inonga ndisina. Ndina ana yangu anobve. Ezani paro he atwa. Vacharo chekiro chimafuko kuchafamba. Ini matole zvakanaka baba. Kati mufani. Ora takuri pemboti kaironi. Pamusoro idare. Regaiti dare riri kuti vangorima imhuri yenyu muchapuhwa munhu ndichangamiri kufambira mhepo iri kuparadza musha menyu. Dare ramambo rine simba nekuti kurasikirwa kwamambo kurasikirwa ngevanhu. Mazvizwa here zviri kubve pamuromo wacho wachangamiri? Ndiri kubvunza vangorima kuti mazvinzwa here? Inini ndikuziva. Asi inini handina nepfuma kana nenye handina. Ndiri kutotsvakire mhuri kudya, kufa, kutorwa, kuzi hambai ndinoda. Angorima mutauro. Mati tarizwa. Handiko kuti Tarizwa asi handina kana kuti mwezi tichotsvake mari tifambe. Ndinoitsvakire papi? Ndinoitsvakire papi pendinosenza? Akunda akarohwa apamba. Hakuna nekuri kubva nepfuma. Munoti kuzochaja mbudzi petinotaura kuti imavei. Pamusoro yangorima zvemunoita semumwe muguru munoti vanangu nemunoning'ina kuna nyaya yakapuwa tasiketa kuwa ngedare kuti muchauri waipa toda kuti tizwe kuti chiri kutupe zvemhepo yerufu chinyi tanga tiite rutsotso titsvake mari mukamwaiwana muuye panapa mupiwe munhu ndimambo kufamba naye. Ndokumbira pana mambo avhure muromo kutaura kwemhuri yacho kuti iite rutsotso. Haiwa inini Uyu wauya zveuyu asese wabve kuna mambo zvo. ndati mambo ngataure kwemhuri yangu kuti mhuri Musoro here aturire ngoti sanini ndingaite Tererai. mhuri yekwangorima soko rabva pana mambo marinzwa here? Batanai ngekuti mhepo iyi iri kutambudza musha menyu. Wavariro yedare rino kubatsirei imimi semhuri kuti mutsvake mhepo iyi, kana ichivharika yovharwa kuti murege kupera. Ngekuti kana mukatarisa yekuti munhu uri kugadzire kuende kunhamo, chakamufukidza kuti asvike kotore jiki kumwa chinyi? Hamudiwo kuchitsvaka here? Kana kuchinzwa mochiziya chechigadzirwa chogadzirwa. Handizve ndagadzire onini ngemukwambo kumukira nakwawo mumba nemukwambo kwaakaroora noti ndingakone kugadzira here. Zvakatogadzirika mumba mawo. angorima chakauraya kumukwambo here? Ngekwangozi hino ndiri ndoangire kuchibayiwa kuti ini ndichiri kwadziswa. Wakafa iye hengo wangu inini wacho. Saka imukuru kuti kana iri mhepo, imhepo yekwani? Wese unofa ngemhepo yekwake ngekuti chakazorofuririyo. Saka tiri kuti imi mamudiwo here kutsvake mhepo iri kupedze mhuri yenyu? Inini wakatofa mhepo uyu wakatofa wacho uri kutoita ega ngekuti ndiye uri kutorwa ikwoyo. Handidi kuende mberi uri kupfuka ba ngekuti uriyo uri kupfuka. Uchati tichazosvika panapa takabatana tese. Saka ndikatanga kuvhiringidzwe inini manje ndiri kuchema kuti ndinoona kuti tinonga tisi pamwepo. Ngekuti makudzoka zvemuromo kuti dare riri kumuvhiringidza. Kuti inini aiwa ndiri kutaura kuti inini nyaya yekuku
yekufa kwako imhuri yangu. Munoti mudzarise muri kuti dare riri kuvhiringidza here kana kuti riri kuda kuzarurirai kuti mutsvake kuti chirimbodai mumusha mwangu chini. Ini ndio zvendataura kuti taurai kumhuri iyi anoti kumhuri yangu pakutsvake mari dzacho inini handina. Angorima ipo mabva mukati taurai kumhuri inga ndataura wani kumhuri imi muchibatana nemhuri muite way forward todini hama dzangu kuti tsvake chiro ichi moti dare rakutivhiringidza. Inini handichina chekutaura bani chekutaura inini handichina ndaguma ndiri kuchema ndiri kurwadziwa kushaya mari kwenditora. Angorima ndakuona yedu kana muchizaa pamwe pane zvimunoitaka makatanga mwabate pfungwa dzehama dzenyu kondipumhani takutokupumhani chizwa izvo ndakuona. Angorima mwati mimi mari hamuna titsvakirewo dheti masesasi ritinozowadaidze panapa isusu tochione zvekuita nekupindurai padambudziko renyu ramataura moye panapa makadai nemhuri yenyu. Titsvakirewo dheti riri muna February pakati apa. Ndati ndifoti ngaende vana 80. Tinofamba. Imini Angorima chiwe ipana pamufatiri machi nemhuri yenyu mwende kotsvage mari imi chiminyarara imi tataurire mwakandiite zvomwakaite musaturikidze makumbo baba isusu taisaaaaisa idambudziko saanga sakatotemesa kuti tibude kuenda kumabasa idambudziko iri nekuchitouya kuno kwatatoita zvitanata kuti 3 macho isusu tonga tisiki kuda kutoenda kutotsvaga kuti zvimwe tingararama sei. Ndikati anokatoripo ndiwo aroitwa baba imini nemuning'ina wenyu uye kana masoro namaya namwe asikunda aiwa tatozviona kare. Baba imini munozani inanawanini uyai panapa nemuning'ina wenyu kana nemuzukuru kana umweni uyai panapa makangoda mufatiri machi kati munosvike pano mufatiri machi murudiwa nemambo panapa mufatiri machi mwe panapa asi ndinonga ndakanditi zvendakaita zvinhu uyai panapa tozoambire panapa kutaura kwakanaka ngekuti ndiri kuziva kuti handina kubaanga ndakandika Aku